edu regererwa na Mwari tine mufaro mukuru mauro ano tinotenda Jehovha Mwari musiki wedenga nenyika negungwa nezvinhu zvose zviri mukati maso. Ndiye Mwari anoshamisa, ndiye Mwari atiunganidza pano kuti tizomunamata, nokuti ndo zvakasikirwa munhu nomufananidzo waMwari kuti munhu azive Mwari amude amunamate agare naye pano panyika uye ugondava naye kumusoro kudenga nekusingaperi. Afrika yedu isi kuungana kwataita panapa kutevera mutumwa pomwe zvaAfrica, nekuti ndiye akatumwa kutungamira isu tichidini tichitevera. Afrika yedu iye ndo vatinoziva kuti ndiye mutumwa wechinomwe wamanda yechinomwe panguva yechinomwe. Akatidzidzisa kunamata kwechokwadi, akatizivisa kuti tiungane paminamato. Vakadzi moungana paruwadzano, tosangana pasabata uye toungana mumasowe tichitsvaka Mwari. Afrika yedu zvino rino isowe tauya pano kuzotsvaka Jehovha, tauya pano kuzomunamata. Jehovha Mwari anoda kutaurwa naye, anototaurwa naye nekufugama munhu uchinamata. Afrika yedu kuita munamato murefu wokutaurirana naJehovha. Afrika yedu kureurura pamberi pake, kukumbira zvaunoda, kumutenda wakapfugama uchinamata. Afrika yedu yapane dzimwe nguva mutumwa pomwe zvaAfrica akati kana ndikasimudza gemenzi rangu iri mukatarisa zvakaita mavhi angu akaita semavhi embudzi. Afrika yedu chikonzero ndechekuti anzi ndinopfugama ndichinamata kunani? Kuna Mwari. Akataura achiti kubva nenguva dza1 o'clock usiku kusvikira kuchiedza ndinenge ndakapfugama ndichikunamatirai, ndichikukumbirirai kuna Mwari. Afrika yedu zvino tauya panapa kuzonamata, tauya panapa kuzotsvaka Mwari. Ati tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Afrika yedu akaipa ngasiye nzira dzake. Imwe bhuku ikati ndinoda vanondida, vanonditsvaka nemwoyo wose unondiwana. Wandiwana upenyu uchapiwa nyasha naJehovha, asi unondishayiwa unotadzira mweya wake. Vose vanondivenga vanoda rufu. Afrika yedu ndo kushamisa kwa Mwari ikoko. Jesu agugudza sarura moyo
Afrika yedu ya tiri pamberi pa Jehovha Mwari mupenyu. Ndosaka makanzwa Dhavhidi akafara kwazvo achiti ndakafara pandakanzi hande yekuimba yaJehovha tinonamata. Hapana nzvimbo ine mufaro ingakunda imba yaJehovha. Mutembere yaMwari mune mufaro mukuru. Hapana abatirwa shamhava kuti auye kuzonamata. Asi kuuya kwenyu ndiko kuti munoziva kuti Mwari akafanira kunamata. Afrika yedu mauya kuzomutsvaka nokuda kwokuziva kwenyu, kubata kwenyu pakudzidzisa kwomuranda waMwari pomazvaAfrica. Akakuzivisai zvaJesu uyu wakauya muAfrica. Akakuzivisai kuti mambo Jesu uyu akaberekwa paBhethlehema, mambo urugare ndiye akauya muno muAfrica. Afrika yedu ndiye ari pakati pedu, ari kuporesa vanorwara, ari kufambisa nheta makumbo, ndeveve dzichitaura, vamatsi vachinzwa, vanorwara vose vachiporeswa, vane varume kana vakadzi vakatetereka vachikumbirirwa, varume vachidzoka. Afrika yedu Mwari ari kuzviratidza muno muAfrica. Kuungana kudai kuziva kuti Mwari ari pakati pedu. Tiri kumurumbidza nekumutenda simba guru raari kuratidza kwatiri, kuvapo kwake pakati pedu nokuda kwemabasa esimba atiri kupupura neatiri kuona ari kubatwa pakati pedu. Afrika yedu izvi zviri kuitwa nezita raJesu. Zita raJesu rinokunda hondo dzose. Vakamuramba kwaJudha, asi akaonekwa naPauro mazvaAfrica padombo reguvambwa muno muAfrica. Hapana akamuzivisa, asi paakangomuona ari mudombo akati Ishe. Afrika yedu akaziva kuti uyo ndiwo mambo worugare. Akatakura rugare rwacho akatizivisa kuti mambo worugare akauya muno muAfrica. Afrika yedu hangaiwa dzakatiza dzakatama kumavira zuva. Vakaramba Jehovha, vakaita kunamata kwavo kunofadza nyama, vachinamata Mwari nemiromo yavo bedzi, asi moyo yavo iri kure naMwari. Zvikanzi naJehovha kunamata kwakadaro kunamata pasina. Vanhu vanoti vanonamata Mwari vanofanira kumunamata mumweya nemuzokwadi. Afrika yedu nokuti Jehovha Mwari unotsvaka vakadaro kuzomunamata. Isu tauya pano kuzomunamata mumweya nemuchokwadi. Afrika yedu simudzai mwoyo. Kuungana kwataita pano kurege kuva kwechirango. Aiwa kwete, simudzai mwoyo, tarisai kuna Mwari. Mwari ari pano kutibatsira kana taya nemwoyo inodini inoda. Nokuti kwaJudha vakaenda nevarwere vavo, zvikanzi umwe musava mauro varwere vakatiungana pana Jesu Kristu, asi pavakabvapo vakaenda vaine mufaro. Afrika yedu zvino nhasi isu muAfrica tinotiona nhasi isu tadini, tauya tinoswedera nezvirwere. Mumu wake hationi panapa, asi tinoziva kuti aripo. Afrika yedu nokuti isu hatifambi nokuona, asi tinofamba nekudii, nekutenda. Afrika yedu chinhu chakanyanya kukosha pazvinhu zvose kuva nekutenda. Inonzi faith. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Vose vanhu vanouya kuna Mwari ngavatende kuti aripo, uye kuti Mwari anopa vose vanomutsvaka mbayiro yavo. Kana wauya pano nokutenda kutanga ungachirwara, panapo watopora. Afrika yedu chinoporesa munhu kutenda. Kana uchitsvaga basa panapa basa watodini, watoriwana. Chinowanisa munhu basa kutenda. Afrika yedu nokuti isu tiri kunamata kuna Mwari mupenyu. Tiri kunamata kuna Mwari musiki wedenga nenyika negungwa nezvinhu zvose zviri mukati mazvo. Ndo Mwari watiri kunamata muno muAfrica. Akanamatwa nababa vedu Abrahama vari munyika yeMesopotamia. Baba vake Tera vakanga vachinamata zvifananidzo, nehama dzavo vachinamata zvifananidzo. Asi Abrahama akaramba kunamata zvifananidzo. Akaziva Mwari kuti Mwari musiki wezvinhu zvose zvine anofanirwa kudini, kunamatwa. Akaenda kuna baba vake nehama dzake akati, ndinoona kuti pakunamata kwenyu munonamata zvikuru kwazvo, asi muri kunamata zvifananidzo. Nokuti vakanga vachinamata zuva, vachinamata mwedzi, vachinamata kunyange nenyeredzi. Zvikanzi tinozoona hongu munonamata, asi zvanga zvakadini kuti munamate munhu akadini, akasika zvinhu izvozvo. Afrika yedu nekuti Mwari iye ndiye ane simba. Ndo Mwari wakanamatwa naAbhurahama baba vedu pakutenda. Jehovha Mwari akazviratidza kwaari, akamuzivisa kuti chibva pahama dzako
uende kunyika yandichakuratidza. Afrika yedu. Abrahama akafamba nekutenda pazvinhu zvake zvose achizviita nokutenda. Jehovha Mwari akafadzwa nazvo. Jehovha Mwari akati Abrahama ishamwari yangu. Afrika yedu. Zvino isi kuti tive neushamwari naMwari hunge tava nekutenda. Afrika yedu. Sekutenda kuri muranda waMwari paumwa zvaAfrica. Kuti chechi yaMwari ive zvayaya zvikukura kudai. Kutenda kuri muna Pauro mwa zvaAfrica. Kunyange vanhu vakambomuseka pamakore 40 achivaka kereke. Zvinotonzi vamwe vanhu vakatomuseka vachiti achafira kereke. Asi akava nekutenda nokuti akabatira panzwi raakanzwa zvichinzi ndiani kuwatingatuma, ndiani kuangatiendera. Afrika yedu. Akaenda akanonamata kuna Mwari Baba pasowe, akazivisa Jehovha kuti Jehovha inzwi renyu ndakarinzwa usiku ndidini ndivete. Muchiti ndiani kuwatingatuma, ndiani akatiendera. Zvikanzi munoziva Mwari Baba chido changu nechishuwo changu ndechekuti ndive muranda wenyu. Zvinochititumai nhasi kuvanhu venyu veAfrica kutanga tevere pasi rose kana kunga vakuda kwenyu. Kuti vanondiona vaonani imi Mwari, vanonzwa inzwi rangu vanzwe nzirani nenyu Mwari. Afrika yedu. Zvinozi tine mufaro nokuti kana tichimuona mutumwa waMwari paumwa zvaAfrica tiri kuona Mwari. Kana tichinzwa inzwi rake tinonzwa inzwi raMwari. Afrika yedu. Ndosaka muchiona tichiti kunyange kana taremerwa tiri mudzimba tinoenda pakalenda rine picture yemuranda waMwari paumwa zvaAfrica, totaura kwaari, tokumbira zvatinoda zvichitoitika ipapo. Mastovha achigadzirwa, mwana akanga abiwa achidzoswa. Afrika yedu. Kuda kwokuti muranda waMwari mupenyu. Afrika yedu. Pane munhu waMwari pane mweya waMwari. Pane munhu waSatani pane mweya waSatani. Zvino pana Pauro mwa zvaAfrica tinoona Mwari. Tinoona kuzorodzwa kwedu, tinoona mufaro wedu, tinoona utano hwedu. Afrika yedu. Tinoona kusunungurwa kwedu. Ndosaka tichinamata kuti Jehovha Mwari muchengete Pauro waAfrica. Ngarege kufungaidzwa kana kupwanyika kusvikira agadza kururama panyika. Afrika yedu. I
Shilo